chapter 16, verse 1, you might have been told, Timur, you don't know Ramazan. As you did not go over that Jehovah. As for verse 3, panic people, commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Mama Vishi, and what you commit to the Lord, and He will establish your plans. Even Marito had established, don't forget, it's a divine partnership. When you are facing the future, Chineke to face the future with confidence. Because Tine a divine or a supernatural partnership. Is it a wrong that you are for you? As the Adoita to Sharonga, she take it, dear Marimuni. We are Marana's opinion that Silvaraka will change any work. Also, for that, that can be a better. So, 97 years ago, my right, those are like, it's 2 years. So, like, what means in 7 years, did they not multiply 3.5 times? Boy, immediately. So, I just look at the Mauritius. So, I look at the Tina Matuio, you will require yesterday, or quit a commit. Who commit Tanama, Sakarongo. And they were Karonga, and I was standing on a book with the Nurai. It's not that. Nurai, Sakarongo, so you may get with the Babu Signora. I'm not about to name a patent of Nurai. We are wrong. As soon as we are committing to you, Chita is established in some way. Moisa is a three best in the park. Put him in the man who you are able to do. And it has a very conversation in the church through that power which is within us. Put them in the Sibani Mati. Sakano Gavagadaro, and I was thinking about Tamati and the Paman. My name is Hanu. Kenari, Chakamina, Chamina. Without him, Tibo, pardon my prophetic days. Munoziba, tuna kumbushwa kwa kumpendele. Munoziba wesho, nukuti kana marato shita ato shita. Kuna rama kwa kuta kwa marika, mara ana chini cha ni mita kunze kisho mura. Mara wana mkuto tisha, watu mkuta ula, watu sumbiri wanasho. Kuti watu shita tisa. Ndio kumpira timu kwa chini mchini preze kwa shitu mbo ya. Tuna kumbo kumbo ita yoro kumpendele. Mufungi. Iyo baona kuchita paka, dokupila kuti, chipu tamba upindika yacho wa shika kwa shiri. Muno panzoi ba, chipu shika, chipu tamba, uchito pembele na utumarima shika. Nukuti mara hawa ni ipipi. Kana watu kipupila ya muno piwa kukotai, muno zarobe wa chwa kaya mnuwa na watu peta. Kwa mwa alicha wani mwitaka, laka tukuta ula, watu peta. Jeko mwaridu kuchita kwa chwa, kutukuta ula do mne kuchita kwa chwa futi. Saka dokupila kuti, Imbowa na mbowa yukumbo pembele, we just want to praise and worship God. Kuti, jataku pina ishi, jaitua na mani, jato intua, jato konega mfumbi. Sakatika kutitimburu mbita mani, mbo pembele la kukuna wama. Yeah!
chipo chokombe. Wow. Manirwano, ndivumire kuti ndidzidzise shoko ramwari. Nemusoro unotiwo tsoro yamwari inobuda bhomo. Ndomusoro watinawo manirwano. Tsoro yamwari inobuda bhomo. Tsoro yamwari inobuda bhomo. Ndoda kutarisa zviverengwa zvakati kuti, asi ndoda kutanga nechiverengwa chiri kuna Genesis. Tikaenda pana Genesis pachapter 50. Verse 20. Ndipo tatanga kuona mukomana anonzi Joseph achitaura nezvebhomo ramwari. Genesis chapter 20 verse 50. Tozotarisa Romans chapter 8 verse 28. Tichazotarisa mamwe mavhesi pakati apa asi ngatitange nemaviri iwayo. Genesis chapter 50 verse 20. Tiri kuona Joseph achisangana namadzikoma ake. Mukazoverenga muchidzokera shure kuverse 15. Munotozoseka zviri ipapo. Madzikoma aJoseph baba vacho vanga vashaika. Pavari kunosangana naJoseph vava kutsvaka kwazvo kuda kuregererwa naJoseph. Saka vanofurirana manyepo. Ekuti tinonomudza kuti baba vasati vafa vakati tiregerere. Muri kuona zvirikuitika pane kuti vanga vodada kuregerera. Asi vanonopfeka baba vachikoma kuti zvishande. Asi panoda kuti nditarise paverse 20. Joseph paanosangana navo anoti iye kubva pa 19 achiti musatya nokuti ndanisi panzvimbo yamwari. Asi paverse 20, what you meant for evil. Ndozvo anotaura. What you meant for evil. Madzikoma vaya vakamukanda mugomba vakamutengesa. What you meant for evil. To harm me. But God meant it for good. To accomplish what is now being done. The saving of many lives. Zvamanga makaronga imi muchisvika mumweya wakashata kuda kuti ndiparare. Ari kuti iye Mwari akatora izvozvo. Ndozvaakatora akashatisa izvozvo akasangiridza. Akabhabhurisa simba rake nekuda kwake. Nhasi zvazoporesa vanhu vakawanda. Titarise muna Romans 8. Paverse 28. Uyu anotaura izvi Pauro. Ari kutaura achibva mukushungudzwa kukuru kwazvo. Mukazotarisisa upenyu hwake pamaka uyu. Pauro vaivengi vake vakanga vamurova. Vakamusiya atandata kunze kweguta. Vachifunga kuti haachamuki tapedza naye. Asi Mwari vanozomupa mhepo kumufefetera nemhepo yeupenyu. Pauro omuka osimuka. Saka ndoda tibate kuti haasi kutaura mashoko aya munguva yekureruka kwezvinhu. Ari kutaura mashoko aya munguva yekuti wakakura kwazvo. Asi anoti iye pa-28, and we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Munopanza hama dzangu panzi, in all things, not most, not some things, no. Asi agenda yeupenyu hwako in all things. Inonzi in all things, mune zvese. Inile batikana nepazonzipo, God works. Panama ma vision anti all things work together, but inoda vision inotiwo God works. Ivo manduva anotoshanda pachavo.
for the good. Ndoku basa kwa mwana kuti mwari wano inini ndinoshandira vanondida. I work all things for the good. Just know that there are beauty, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Ndikuda kutaura izvi nokuti mumwe munhu nhasi anogona ari musituation yokuti you are in a very low valley and things are not holding together. But pane shoko rakanaka riri kupanga rinotidzosera upenyu hwaJoseph. Munorangana kuti upenyu hwaJoseph wakatanga tichinzwa nechiroto chakanga inacho, chapter 37 ya Genesis. Panonzi Joseph anotaura kuti aive dream. Mukazoverenga tinofuura mberi tichikwanisa verse 9 kubva verse 5 anozoti I have had another dream. Saka ndikuti nini mukurota imomo mukuva nekushuvira kwezvinhu zvakakura pakati apa pakazoitika zvinhu zvakawanda. Asi chakakosha ndechekuti God worked for the good. Kuti zvinhu zvese zvakabva zvanzi kunyange pazvinonodzikira ndinotumbata ndakarangana chitaura musesande chitisu Joseph chinoshamisa paari ndechekuti grafu yake paaidzika pane vhesi yaunongowana inengotiyo but the Lord was with Joseph. Zvakupera wotokubvunza kuti kumari vaitei Joseph ari mugomba. Asi kubuda mugomba si the Lord is with Joseph. Ndiri kutaura naye facing the future with confidence nokuti you are not alone. You may feel alone but I want to say you are not alone because he is the Emmanuel, God with us. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil.